Mari yangu $52 mushure memadare atanga takwirirana kumadare ikabhadharwa mariyo. Chechitatu ndechekuti takabvumirana kuti time yawakandiwestira waizobhadhara mari inokwana yemombe 2. Dzimari dzinochinjanwa maoko vanhu kana muchinge muchiwirirana, dzinochinjanwa maoko chaizvo kudarika mari idzi obhadhara posheni yechikwereti ichocho, nekuti ndine zvandanga ndichiitawo. Saka ipapo ndomagadzisira takaita. Ini chatanga ndisina kunzwisisa nokuti iyi nyaya ye160 yakauya mumashure. Hasha TV, nyaya sezvadziri. Shakati nyawa sandavere kwa zvinhu. Unobvumirana nazo here ungukweti. Pane pandisina kunzwisisa dei kwakuti pane figure kuti pane mari iri kunzi iri kudiwa imari, nokuti ndogona kubvuma kuti mari yangonzi mari. Ndo panoda kuti adziva very specific keti imari. Mari yatikutaura nezvayo $165 besides nyaya yemombe. 165 pamari. Masinzwa. handingati ndinobvumirana kana kuzviramba. Hanzi munobvumirana nazvo hongu kana tukwete. Hongu kana tukwete ndo hanze kudiwa. Papili. Muchataura nyaya. Muchataura hongu kana tukwete. But statement yataura nenyaya yemari iyo Hanzi munobvumirana nazvo here. Hungu here kana tukwete. Ndinetsei nokuti pane mamwe maitiro atatamboita. Saka ndaifunga kuti mari iyoyo ndakaibhadhara, asi vane vachiona ndisina kuibhadhara, saka kwete munoti kwete. Kwete. Very simple. Patricia sunza roko rwerudyi. Otini Patricia ratidzo majoba. Inini Patricia ratidzo majoba. Ndiyo mandataura chokwadi. Ndobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina nhema. Chokwadi chega pasina nhema. Mwari vandibatsira. Mwari vandibatsira. Shepherd nyawa sunzo roko rwerudyi. Ini shepherd nyawa. Ini shepherd nyawa. Ndobvuma ndichataura chokwadi. Ndobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi choga. Chokwadi choga. Pasina nhema. Pasina nhema. Mwari vandibatsira. Mwari vandibatsira. Zvakanaka. Patricia urikutsanangura panapa nhau yekubhadharwa mombe. Urikuda kuti upiwe mombe here kana kuti imombe dzaurikuda kuti dzibhadharwe? Chaurikuda chii? Kupiwa mombe? Tirikuda kuti dzibhadharwe mombe dzacho. Dzibhadharwe mombe dzacho. Zvakaita semombe. Hanzi muda mari yakati mombe ndohanze kuzvibvunza. Iyi nyaya iripo ndekuti takapesana nyaya dzerudo. Saka ndobva tabvumirana zvatakabvumirana. Hanzi taurai pachena mutsanga yekudare. Zvatakabvumirana chekutanga chekuti tatine bhizinesi remalayers kuti tichasheyana huku idzodzo ndichiwana 310 dzinova dzatakawana. Chechipiri chekuti ndaizobhadharwa mari yangu $52 mushure memadare atanga takwirirana kumadare ikabhadharwa mariyo. Chechitatu ndechekuti takabvumirana kuti time yawakandiwestira waizobhadhara mari inokwana yemombe 2. Saka nyaya yacho ingati kunzi mombe dzichabhadharwa muna December, but nekufamba kuri kuita zvinhu zvese zvirungopusha kuti vabhadhara vachingoti hadzina mari. Pamusoro pazvo pane mashoko ekutaurika kuti iwo varikuda kuenda kuAmerica. Ini ndichinge ndisati ndawana mari yemombe idzodzo. Pedzai zvipomberi zvacho. Ndizvo zviri zvitatu: nyaya yekubhadharwa kwemombe, nyaya ye$165 imari yandakakweretesa last year 2024 muna November. Tikanyorerana pasi nditori nebhuku racho mawakanyora kuti vachandidzosera mari iyoyo, asi hazvina kuzoita sekudaro. Havana kundidzosera mari yacho kusvika izvozvizvi. Then $5 imari yandakavapa muna July transport yekudzokera kumba kwaukuvarambira kwavari kugara uku. Havana kundidzosera mari yacho. Mataura zvakanaka. Muri kutaura here chete kuti makambenge muine good relationship? Ndizvozvo. Muchidanana? Ndiwo zvona. Hongu. Ndobva mazopesana.
Amuchisiri mese. Shepherd, Patricia ari kuti patakasvika pachikamu chokuti hatichava murume nemudzimai, makava nechimiro kana kuti condition yekuti imi maizomupa mombe ngani mbiri dzenguva yamakamutambisira achifunga kuti zvimwe pari zvine zvindazowana murume wangu, but mamudzorera zvakare mutreki yokutsvaga murume. Icho kadini makakurira nezvo? Onguchangamira. Right. Ari kuti zvakare iye panapa kune mari nega $165 $5 but ndekufamba kwavakaita. Aiwa kako $5 yawapa murume wako zvekuti akwire kumhuka inona. Alright. Asi wangoita $160. Alright, no problem. Ari kuida. Zanzi ndine mari inoita $165 yamakakwereta kubva kwaari mukawirirana kuti muchamudzorera. Zvese izvi zvainzi kusvika mumwedzi watiri kupinda uyo waDhisemba zvainge zvafanira kuita sei zvabhadhara. Zvino dambudziko rapo nderokuti makuhwa ari kutenderera. Mumwe akamboimba akati information is leaking. Vakambonzwawo. Pane makuhwa ari kutenderera kuti Shepherd uri kugadziridza mapepa ako ekuti uende kuAmerica. Saka wakazikaza wabuda waenda kuAmerica. Deal closed. Zero background. Alright. Pazvipomero izvi chamunopokana nacho baba nyahwa ndechipi? Maita basa Changamira. Ina hapana zvandinopokana nazvo nokuti nguva zhinji ndinoda zvinhu zvokuwirirana zvakajeka, ende nguva zhinji handidi kushanda nemanzwira ekuti apo. Ndinongoda zvinhu zviri straight, handidi kuwesera dare nguva. Makuhwa handingagoni kuti handiendi kana kuti ndinoenda, asi makuhwa. Ini chivimbiso chandakaita kana kudai kwakuchinzi ndakundikana kunge ndichizadzikisa nguva yasvika, nokuti izvezvi tikatarisa kuti izvezvi ndinofanira kubhadhara $45 instead yokuti ndinge ndichinoshanda kuti ndiunganidze mombe dzacho idzodzo. Sokuwirirana kwatakaita ndo pane dambudziko ipapo, nokuti December wacho anenge achisvika ende asati asvika, asi ndagadzwa zvedare gwepiri. Mushure mekunge ndakambobhadhara $45 plus $52 yake, izvo ndogadzwa zvedare nenyaya yeguhwa, asi ine ndisati ndadi nguva yacho isati yasvika yezvibvumirano zvacho. Ndo pane dambudziko rangu. Okay, chimire wendi kubetsere iwewe. Iwe waona pane dambudziko rako. Kudambudziko rekunyepera kuti kumuroora. Chichabereka zvese izvi. Dai kuti mazadzikisa rudo rwako, ari mukadzi wako uri murume wake. Pese chose chipfuma kuti manga makatodyamisa mabhisiketi. Mombe idzi dziri dzenyu. Zvinapa uyu akutoreva tunhu twakawanda because akaona kuti you deceived him. Wakanyepa. Ndokuti ava munhu wechisikana anonoke kukura. Wabaona? Iwe waipapapa unokwanisa kuenda kuti unotora kamandara. Onguchangamira. But uyu kana akuenda kuti anomirawo pamaketi ariye akuti ndiri kudawo kakomana. Kanopamira here. Akonzeresa ndiani? Wakanyepera munhu. Kunyepa ikoko ndinga imhosva noti ukanyepa zvinonzi wakonzeresa. Kune zvimwe zvinozoberekwa kubva mumanyepo zvakanga zvisipo asi zvinozovepo nokuti uyu anenge akutarisa kana kwanga kuna James wainge akatogara naye ainge ari ikoko kuna James, kana vaitambudzika naJames vaitambudzika naJames, kana vaiendawo kunogara zvakanaka vaendawo kunogarawo zvakanaka. But iwe wakaenda kunomira mabhazi ese achipfuura achiti bhazi rangu riri kuuya, bhazi rangu riri kuuya.
bhazi riye rauya rabva mukutengerwa mataya mukugezeswa rouya rovapfuura bhum rasiya munhu uyo ranga rakamirira anga akarimirira. Ndozvawaita iwewe. Zvino iwewe zvinorema nokuti kuvanhu vechikadzi ava kunobva minyama futi. Ndokuvaipa munozoona kuti azokuendera kuvaroyi wakuona iwo kwese kwawaenda unenge une munyama pamhanza nokuti unenge wakambonyepera uyu wakashungurudza mweya wemunhu. Chashata chii paukambomuona kuti ndiye akaringana newe mutauni waukada wozouya wozomunyepera wozomurasisa. Who is there wawakatadza kuona panguva yawaitsvaga uyu. Saka ipapo zvese zvawataura iwe ataura ega uyu kuti akapedza nguva achimunyepera iwe. Saka ipapo tisingaende kure iwewe wanga ukuda chii pakunyeperwa kwake. Kutaura pamusoro yeneshinana kunyeperwa kwake ndokwavakawirirana kuti uyo anobvisa mombe mbiri uyu dzenguva yaakawestirwa ndodziri kudiwana patisha kuti kuda mombe dziye dzatakawirirana pamusoro pekutambiswa kwakaita nguva yangu. Chechipiri patisha ari kuti ari kuda zvakare marineti 165 yakakweretwa neuyu. Isi toda kuti tingonzwa chete uverifye iwe nomuromo wako kuti 165 wakakwereta zvishuwa here. Hungu kwete hongu right. Mombe mbiri ukamuvimbisa hongu right uri kubhadhara rini? 165 chimiro chayo inini ndaifunga kuti ndakaibhadhara nokuti mukatarisa zuva ratakaita agreement iroro riri kumberi kudarika zuva rakakweretwa mari. Saka pakunomupa huku indaifunga kuti zvese zvinosanganisira mari dzekubatsirana kwataiita zvakavha nokuti huku dzandakamupa dzosvika 3100. Saka ndaifunga kuti nini zvakavhika ende pakuwirirana kwatakaita ndanga ndangonzi kana mukanga mabhadhara $52 yekukwira kwaakaita dare muchabva mapiwa mbasha dzenyu nokuti ndakapedza nguva yakareba ndisina kana chokupfeka. Nazvino handina kana chokupfeka kana iwo matsamba angu. Zvakanaka atinzwisane toda kuti iwo wataura zvakanaka kuti unongoda zvinhu zviri clear transparent zvisina chitsotsi mukati. Ini panoshanda matsotsi nokuti ndakagara sitereki nyika yematsotsi ndotodza kuti ndozvinoita vanhu vatakambozva nawe matsotsi ndinazi asi handaupiutsotsi. Patricia huku dzawakapiwa dzawatsanangura pakutaura kwako hadziripo panapa asi wadzitsanangura wakadzipirwei? Ndakadzipirwa nekuti mubhizinesi rehuku rataiita ndakakontribhita mari inosvika ikoko $40,000 ndakakwereta mari kuti yanova yakabatsira kuvaka strategy chirugu chemugara wapibvu zibuga nedzavona nhasi. Icho pari kuti akakwereta mari kubengani mukavaka chirugu yakazovifandwa nani mari yakakweretwa kubhengi iyi wozine mainterest dambudziko rupinda medu muno kuti yokaendesa mari kubhengi haina interest asi ukandokwereta kubhengi ine interest. Saka iyo ine interest yakazobhadharwa nani? Ini ndakanga ndine urongwa hwekuibhadhara. Ndaita urongwa hwekuibhadhara ndobva tazobvumirana kuti iye akungotora dziri huku obhadhara posheni yechikwereti ichocho nokuti ndine zvandanga ndichiitawo. Saka ipapo ndomagadzisira takaita. Ini chatanga ndisina kunzwisisa nokuti nyaya ye160 yakauya mumashure mushure mekunge taita chibvumirano. Saka ini chatanga ndisina kunzwisisa ndechekuti mari iyi ndo iri kuita kuti arambe akabata hembe dzangu nokuti ndaane nguva ndichikumbira kuti ndibatsirewo nenhumbi idzodzo achirambira kusvika ndazonzwisisa kuti ari kutaura zvimwe zvepamusoro pezvimwe. Iwe wataura zvakanaka kuti wakazomupawo zvawakafungidzira kuti dzinoita ifeti mari yakakweretwa neuyu bhengi handitika zvapfuura. Iwewe wakakwereta here 165 chimouyu
hongu wakazana kuteverwa saka hari 65 iyoyo haasi kukomblena kuti this power run yatakavaka ndine chimwe chinhu chandikuda ari kuda 165 yawakakwereta isinei nepower run hainei iri yoga independent hongu changamiri inini handingapokani nazo nokuti dzimwe nguva kana tichiita zvibvumirano izvi tinogona kuita zvibvumirano tine tarisiro yokuti munhu wese ari kumira pachokwadi saka uku kunoita chibvumirano kwataita kwakuri kwokuti tipfudze zvese tipedzerana asi mushure mekunge tapedzerana ndabhadhara $52 nhumbi dzangu dzakatadza kubuda nenyaya yekuti panga pava kuuya futi zvimwe pamusoro ende tabva mudare rineri hatizivi kuti pamwe pachauya futi zvimwe zvichakonzeresa kuti tive nadambudziko saka kana tichipedza panapa pakanyorwa musi wa10 mwedzi wechi10 2024 mwedzi umu zvangosiyana netoday 10 mwedzi wechi10 2024 kura zvangofanana nemwedzi uno wachirungu zvangosiyana nemazuva mangani Tuesday. I Shepherd Nyawa borrowed $160 to be paid on the 10th of November 2024. Do you agree? Hongu hapo ndini. Hainei nochokuita no. Hainei nochokuita napaurana. Iri mari yakazumira iri independent. Yamakasiyana iwo kaisa signature apa, iyakaisa yaka. Saka kana zvandaverenga izvi zvinhu zvochokwadi kuti ndo zvandaverenga she is right kuti ari kuda mari yakati semukadzi hongu changamire ina handizvirambi inyaya yekutiwo zvazvinoita manje ndezvekuti pamwe pacho dzimari dzinochinjanwa maoko vanhu kana muchinge muchiwirirana dzinochinjanwa maoko chaizvo kudarika mari idzi zvokutiwo kana ndikabuda ndikati nomunopuwa $390 pakati asi idzodzo mari idzodzo ndedzokuti munhu unenge azikanganwa asi nenyaya yekuda ini hangu handisi kuramba kuti mari iyi ndinokwanisa kuibhadhara ende ndichaona zuva rekuti ndivimbise dare kuti ndobhadhara mari iyi asi ndaa ndichida kungoonesa kuti ndijekese panhu panoti dzimwe nguva munhu unotsvagazve mapedza kuti mapedzerana yakoneke kwakuita sekufikisana munhu unotsvagazve kuti regai nditsvaga apa nokuti ini ndine mari yandakatombotumira ndabuda ndikati pane 390 hatingadi hedu kudhibheta nayo but chipuwai mari iyi mudai hatingadi kudhibheta nayo ini ndakungoti mari iyoyoyo regai dare dera ndipa nguva ndabhadhara mari iyoyo 160 toona kwazvinosvika zvina kuipa ndakukuvimbisa mune zvakanaka ndisina isaida ndiri kutora ndiri so neutral ndiri kuti inini iwewe wakakwereta zvasiyana nekuti iwewe wati kune mudzimai wako uyo ende akunopiwa mari kwakati haisi yechikwereti handidika iyi ndeyechikwereti saka tiri kuti isusu iwewe dai ukangokwanisa kungowirirana nesu kuti right wagadzirira iwe kuti upe uyu mari yake yawakakwereta inoita 165 omupa mari yake nemombe dzake mbiri iye ochizadzikisa rwimbo rwake rwuri panapa paagreement kana kuti paclaim yake panapa yekuti ndava nenguva yakareba ndichichengeta hembe dzako saka ndipe mombe dzangu mbiri nemari yangu 165 ili ndokupawo mbatya dzako neofa-leta yako. What do you say? Changamire ini izvozvo zvandipokani nazvo kana dare rirudo zvarinotonga asi hatisati tapedza handisati ndapedzawo kutaura pamusoro ndingaita sendinokangana asi chibvumirano chedu chatakanga taita chinenge chatochinjwa nedare
nokuti inini musi wataita izvi takawirirana kuti pane dei anga abuditsa pepa rechibvumirana iroro pane 310 huku akadziwana $52 akaiwana. Tikanga tawirirana dei shumba vanga varipo vanotibatsira kubare uku vangadei vachikukonfirmerai kuti zveshuwa takanga tawirirana kuti nhumbi dzangu ndodziwana 160 yakazonyuka zvayo, asi still handifungi kuti kana munhu ane chikwereti chemunhu achivimbisa dare nemasimba ane dare angatadza kuti awane chinhu chokusimira nenyaya yekuti ane chikwereti. Zvinhu zvako zvose zvobatwa, kana even bepa rokuti ukwanise kunotora chikwereti, ukwanise kurima, kuti ukwanise kuti uwanewo zvaunowana zvobatwa. Handifungi kuti zvingadaro. Saka inini kana ndiri wrong hangu handizivi. Ndanzwa uri kutaura kuti wakambourisa 352 kuti muzvika muri murudo muri mukurudzirana. Nhasi uno $160 yataurwa haina kungonyuka chete, because ine written agreement yaverengwa nemuchitisi iri kutaura kuti makatoisainira, saka haina kungonyuka chete. Uyu akunyatsoita review kuti okay, after the days, nights of being cheated, inini manje kuwa kutosarawo. Saka twangu twese ngachindipa. Waona kukunyuka zvinhu. Saka kuya kwamaita munomu tisingapedze nguwa, ndiri kukupai flow yekuti iwe taura zvauri kuda kubva kune uyu. Hongu kana kuti kwete dare rotonga ropa command kuti zvakadzinofanira kuti zvibhadharwe. Finish, topedza dare. Pepa rinoona pane chinango. Ipepa rikunyatsotsangura zvese zviri apa. Apa tingowanza zvedu mbambo padero netsinzi. To go to the point. Panapa pakunzi panapa. On the 6th of July 2025, at Bari Primary School, I Shepherd Nyawa, IG, Dr. Daispa, do hereby agree to give Patricia Rachidzo Majopa 310 bullets as their contribution to the existing business. That's part number 1, our signer, Patricia signer. Further to that, I will refund Patricia Rachidzo Majopa a sum of $52 by 20 July 2025, being cost of suit. Our signer, $52. Our signer, Shepherd, our signer, Patricia, our signer. On the issue of compensation for lost time and the loss of expectation, I will give Patricia Majopa 2 cows, or 700 equivalent, of the cows by end of December 2025. I'm still Hongu, tindakanyora. Ende hapana chandaramba uchangamiri. Ina hanya chandaramba. Ngembo taura, mlikuwa mkana. Mbona ndio kukakavara. Chakao kakara mirozi. Takana ukuroga bila yangu kamwe bila ngakuwa kwa kumashuri. Ngakuwa pane vanhu vakamira kutoka, pane vanhu vakamira kutoka. Shepherd yatopera kudare. Dangare ukuroga vakirwa is permanent. I appreciate it. Changamiri. Handina chandaramba ini. Ndo saka kuappreciate kwandakaita ndo saka ndakanyora that agreement. Ende ndindakainyora ndikaisaina. Written by me, duly signed by me. Compensation yacho written by me, duly signed by me. Chunhu chiri kunetsa Changamire chamuri kuita sokuti ini ndiri kukakavara. Inyaya yokuti tiri kuti here dare harina simba rokudzingirira munhu ane chikwereti chako kusvika pakuti unomubatira zvipfeko zvokuti iye unopedza gore asina kana chokusimira kuchitonhora. Ndozvoga zvokuti izvozvo ndo zvinhu zvinenge zvichinetsa. Ende mushure mazvo mari iyi yakazomenjenwa mushure mekunge taita this agreement. And mushure meagreement iyi shumba vakanditi inini aiwa kana muchinge mazadzikisa zviri pabepa iri zvaDecember munozoita yenyu, asi muchinge mabhadhara $52 ndofunga vamuzuka ndikauya kubari ndikatsanangura nyaya iyi tikazama kuvafonera vakazotanga kuintrodusa nyaya ye160 kana muchiri kurangarira. Saka ini ndikaona kuti pandiri kurangarira ndepekudzorera kwenyu $52 which you gave me you exactly and I gave you. Handiti? Full stop. Handina pamwe panhu pandinowitnisa.
pamakaenda kunoita this agreement iri out of court settlement, I was not there. Manga musipo Changamiri. Kumashure pandakazonobhadhara $52 kwamuri ndo rimwe day. Ndobva mati ndichitaura nashumba avafonere kuti ko nhumbi dzomira sei nokuti kubhadharwa kwemombe kwaiuya kumashure kwenhumbi. Ndaona ndataura ndikati, let us get it fresh from the horse's mouth. Runzisa iwe ndiwo wakagara uyu ndi Patricia kagara. Patricia, nditaurire ndinzwe chinokusunungura kuti ufambe neupenyu hwako uende kwauri kuenda. Uyu chinomusunungura afambe neupenyu hwake aende kwaari kuenda. Masvika apa saka apa ndiri kuda kunzwa iwe today, what is it that you want? Yes, we are not getting there. Iwewe taura zvinhu zvako zvinoita kuti uyu awane hembe dzake aende. Wanda zvatauro, is it clear to you? Changamirani. Saka, no, hold on. I justify zvari kuda kuti izvozvo aende kana uine mota kutonotora hembe dzako pawaenda kwauri kuenda. What do you say? Changamire ina handipokani nezvaataura kuti ndinimuripe mari inosvika 165 nemombe dzacho idzodzo. Ini dambudziko rangu ringori pakuti ini ndinoremekedza dare, saka ndiri kuti inini ko zvakaipeiwo kusunungura munhu kuti akwanise kusevenza nebepa rakewo rinomupawo kuti anokwanisa kukwereta mari apo nepapo ashandi aunganidze mombe dzacho pane kuti isu tiri kuti munhu mambo zvandiri kutsanangura inini ndiri kuti mukati menhumbi dzangu mune madhokuments angu ose handisina pari zvino, mamwe anondibatsirawo mabasa andinoita ende ini ndiri kukomplya zvizhinji nezvinhu zviri kuitika, asi inini ndinenge ndakasungwa ndonzi chirwisa shumba ndakasungwa. Ini ndiri kuda kuti ndinotsvagawo mari yemombe idzi, not kuti handisi kutsvaga nazvino, asi ndiri kuti pane zvinhu zviri kundipa malimitations zvakafanana neoffer letter. Haina chairi kushanda kwaari, haina chairi kubenefita. Nhumbi dzangu hazina chadziri kubenefita kwaari. Dare rine simba yekundisunga inini kana ndichinge ndatadza kubhadhara mari iyi before the time yandenge ndatara. Saka hembe dzangu dzinodiwa kungoti ndibatsirwe kuti ndikwanise kuzviwana nemamwe madhokuments angu ndikwanise kusenza ndakasununguka winter yose ndanga ndisina chokupfeka. Ndozvoga zvandiri kungokumbirawo dare izvozvo, ende takanga tawirirana, but inini it came as a punishment pakuti inini ndakazowedzererwa kuti ndibhadhare 165, which is okay, but ndiri kuti inini dare harinawo simba here kuti aiwa nhumbi dzokupfeka. Mushuwa munhu ungazi iwewe hauchina chokushandisa nokuti une chikwereti chomunhu chete. Ndakutaurira Shepard, ndati uyu ataure tunhu twake twari kuda, iwe wotaurawo tunhu twako twauri kuda, then uyoenda kwake uyoenda kwake. Asi manje pane tying ropes ndeyekuti uyu kuti kubva panoda kuti motikari yanga iri kutoenda kunongotora kumupa mari yacho moverengerana apa zvinenge zvaakuti determina 6 December. chibatiso chipa kana ari kufunga zvokuenda kwamini tinobvuma kuti ayasimakuwa kana kuti makuwa tane mbonji chokwadi ndo chinenge chidiwa. Okay,
uyachira kupa mwedzi mumwe chete for 30 days from now starting tomorrow. Ndazvinzwa kuzvinzwa ndazvinzwa asi kuti handina chandingareva nekuti zvangotaurwa saka zvaiswa pamusoro pangu indandatorawo makwanisiro angu asi izvi zvaiswa pamusoro pangu nekuda kweguhwa zvisinei izvozvo ini zvinenge taurwa nedare ndo zvandingatambira panguva ino nekuti handina choice ndo yandisina. Aiwa choice iwewe wataura kuti nhumbi dzako handiti dzakabata ane nhumbi dzako handiti hongu changamira panhumbi dzako kune masuti mangani akabata changamira handingazivi hangu miratiti kune masuti wona chatinoda tiita apa because there is a degree yekuti maspeculations yokuti pamwe unogona kubuda kuenda kuchikoro saka pane benefit of doubt saka apa kuti uwane chekupfeka sekuchema kwawaita kuti nhumbi dzako hazvikubatira isi tinokwanisa kumutaura kuti izvozvi tienda anotorawo masutsi maviri umupi ambofanira kuchinjawo kadutsvaga mari idzi dzimwe suti anozouya opedzesa panenge apedzisa kubhadhara mari changamire kana zviri zvokuti hembe ane dzimwe dzaakazvotora muchirunge ndisipo pamba pacho akauya akatora hembe dzakanga yanaa akatozoita zvokusenda makine mbotsi kushikashika uizokwe kwadi hembe anazodzopfeka pamusoro echangamire pamusoro echangamire ini zvose zvinenge zvataurwa handingazvirambi asi ini ndanga ndichiona sokuti kune zvinhu zviri sensitive mambo zvatenge ndofunga ndakambomuofa zvitaure zvisensitive zvacho ndizvizvi inini nhau dzangu dzinobuda apa izvozvo zvakafanana nemapepa iwayo kuti ndinenge ndichifanira kuti ndibatsirike kuti ndiite mabasa angu handiti zvinondisunga basa rangu izvozvozvo zvinokusunga basa rako ari kukurambidza here uyu pane pakasungwa here chii chako chaakasunga chaunoshandisa iwe kuita basa rako maofa leta iwayo ofa leta ichidiwa kuti ofa leta ide yaikwanisa kuti yakwerete mari inindaizoenda here kubengi unokweresa mari yekuti vakichikwere ofa leta yakichikwanisa kumba aiwa mamikana inosiyana nenguva mikana haifanani nenguva iyoyo nenguva iyoyo nokuti kana tichitaura Alright. Shepherd. Ya kupa mkaka. Mtamu ndio inini changamire pangu pari zvino regai ndingoti wapiwa mukana ndongoti nangu handina vari kukuchalenja kuti chii because of zvinhu zvakaitika pakati pangu tiri kutu hamuna chamunoziva ini ndingoda kuti tigadzirisane ndipiwe zvinhu zvinoita zvinhu zvangu Alright, my two does that. Anyway, kana isusu tasvikapo kuti muri vaviri mimi mawirirano kuti mombe uyo akakuimbisa mombe 2 akabvuma kuti akakwereta 165 pamuri akati anogona kuzvibhadhara inini muchingomimbisawo kuti kana muchinge maipiwa zvinhu zvenyu momupa zvinhu zvake zvose zvakakwanira izvo zvakadini izvozvo zvakanaka saka ndiri kuti dare rinei ratambira mazuva ataurwa kunzi 30 days shepherd munofanira kuvabhadhara chii zvinhu zvacho zviri kudiwa zviro zvapera asi ndiri kuti nemaonero andiri kuita tisazoisa chimwe chipomero chokuti pambatya dzamwidzi ndawana chakati chisipo iri yebinzo fixing nenhare yokuti ndiri kuti ndaita sei ndaitwa conat handiti
changamire panyaya yenhumbi ka zvinonetsa nokuti hauzozivi kuti nhumbi dzako dzee dzakakwana here kana dzee dzisinawo. Saka hakusiko kuti ndingati hanzi ndiri mungagara matonditi hanzi ndashotesa kana kuti ndati hai. Ini handisi munhu ari malicious, ndofunga zvose zvandakavimbisa munhu ndiri kuzadzikisa. Handina malisi yandaita ini. Judgment yangu iri kuti iwewe shepherd kunyepera munhu kupedza nguva yake achitarisira kuti uchave neupenyu naye mukurarama kwake, makazvitaura mukawirirana kuti unomupa mombe mbiri, then pane zvikwereti zvimwe zvaukatora wabvuma kuti unomupa, then iwewe Patricia wakabatirawo hembe dzashepherd idzo dzanofanira kukupa, dzaunofanira kumudzorera. Musi wa musha musoka 1 month iri kukwana ndipe date racho today for 13 plus mwezi 1 November. Close. Saka yakumupa to the next month ya December. December ndia 45 days. 45 days. Mwezi wa December wacho first week ya December. Hiyo angati kwa kwa 6 December. Ndio wango 6 December. Okay, fine. Seven December 2025. Unofanira kubuya mudare ino. Mudare ino.